Taiva na Mwari because mweya waMwari ndo watakalinga, ndo watakabvira kuRoma, ndo watakabvira kune mamwe machechi anoratidza kuti akarongeka zvikuru. Chatakashaya iko kumweya, taona mweya usiko tikauya kumweya. Nhasi mweya uri kutaura, uri kududzira, uri pakati pedu. Ngatiuteererei nekuti ndo watakalinga. Amen. Hallelujah. Luke 10:17 verse. Jesus sent out the 72. Zero short. Muito para 16:15. Right. 17 verse. The 72. 72. Returned with joy. Yes. And said. Vakatuma anotuma ava makumi manomwe kuenda kunoparidza nokuporesa. Vodzoka vanodzoka nomufaro. Even the demons submit. Ava vaiti ivo tashamiswa nekuti kana namadhimoni anga achizviisa pasi. Haleluya. Musangano uyu waitwa nechikonzero chekuti madhimoni anofanira kuzviisa pasi. Madhimoni anofanira kuzviisa pasi. Amen. Kana makamboprofitwa uchiti pane dhimoni kana mweya kana chimwe chikamu, nhasi chinofanira kuzviisa pasi pesimba revatumwa pano. Pamapostora atumwa pano havana kungouya nje, vauya nekuti vatumwa. Ameni. Nekuti ava vakudzoka manje vanoti tanga tisingazvizive kuti vaingoziva kuti Jesu ndo vairayira madhimoni achidi. Ivo vazotumwa manje Jesu vavona kuti ndakuenda, asi basa rinofanira kusara richiitwa nemapostora akahwitinisa. Vanobva vazotuma vakudzoka nemhinduro apa. The demons submit us on your name. Madhimoni auya kana tangotaura zita raJesu ari kuhwarara, ari kuregedza vanhu. He implied. Right. Mhinduro. I saw Satan fell like light. Ndamuona Satani achidonha semheni. Like lightning from heaven. Amen. Semheni yabva kudenga. I have given you authority. Ndakupai simba. Amen. Mune simba baba, mune simba amai. Ipo pano mune simba. Kana ari matenda mune simba rokutoraira pana. Hallelujah. Amen. Kana iri hondo kana yakabata vana munotone simba. Kana iko kumba kwenyu kuzvikuitika mune simba rokuzvinamatira nhasi. Iri simba riri kunzi ndakupai kwete naBishop, asi Jesu vari kutaura kuti ndakuenda kureva kufa, asi simba ndakusiya kwamuri. Hamungateererwe nezvizvi. Izvi zvinofanira kuti zvipfugame nhasi uno, kwete kuti kunamatira. Imimi ipapo ndipo ngaizvizive. Makadii? Mamungasei vaimwake. Hanzi? Shakanaka. Muitwe shakanaka. Musunungurwe. Zita rinofanira kuva. Iri kuenda ati munhu takati kuda munhu akagara pasi. Haleluya. Vafara vatsoka nemufaro. Kana namadhimoni ari kuzviisa pasi, kana watumwa, ipo panapa hazvine kuti wabva kupi, hazvine kuti vanoti kudii newe, asi nekupinda kwawaita musangano uno unoratidza kuti uri special nekuti wakoshesa Mwari. Naivo kana wakoshesa musangano uno, Mwari vanokukoshesa. Kwavari uri so special zvekuti kana namadhimoni anozviisa pasi pako. Uchaona kana wakuprofitwa zvanga zvisinambobuda zviri kubuda. Vakoma to trample on snakes and scorpions. Ndakakupai simba rokutsika pamusoro pezvinyavada, simba rokuti kunyangwe
zvakagadzirwa kuti muchibva pano muri kunowira mazviri kana kuti vana venyu vatadze kuenda kumabasa, vatadze kuenda kuzvikoro nekuti vatsingwa. Ndopanonzi ndakukupai simba makagara ipapo kuti pamava kudzokera uko izvi hazvisisina basa, hazvisisina simba pamhuri yenyu nepaupenyu hwenyu. Baba vanga vakatsingwa vasaite mamwe mabasa vanga vachiita, vakunoita. Iri simba ndoramapira, iri simba ndoramapinda pano, hamuna kuuya pano mahara. Amen. Amen. Hallelujah. And overcome the power of enemy. Simba romuvengi. Muvengi alipoka pamura. Hamuna kuuya pano mahara. Mauya kuzotora iri simba. Kuti kana modzokera muvengi anofana kuzviisa pasi. Kwete muvengi wenyu chete. Kana wemumwe munhu wamuchaudza ivhangeri iyi muchibva pano kuenda pamfuserera. Muchibva pano kana upi wamasangana naye wamuchataurira achakutaurirai kuti asi ndiwongo vandiroya. Hazvinei uri muprofita, hazvinei hausi mutungamiriri, hazvinei hauna chigaro musangano. Asi pano pari kupiwa simba reauthority. Handina zvinzwa? Pakunzi ndakukupa zvekuti wane authority. Authority kuva nesimba rekukomanda chinhu chichiita zvawataura. Kuti chirwere buda, chirwere chobuda because wapiwa authority. Amen. Amen. Nothing will harm you. Imimi chiendai musingatye. Endai kuti musingatye. Nekuti vavengi nezvingakukanganisai kana kukuvadzai zvese Mwari vari kuzviona. Vari kuti ndineni. Part 20. However, do not rejoice that the Spirit submit to you. Right, zvakadaro. Musangofara nekuti mweya yakaipa iri kuzviisa pasi penyu, asi farai nekuti but rejoice that your name are written to heaven. Mazita ngaanyorwe. Yanhau yekunyoresa mazita. Hallelujah. Yanhau yekunyoresa chii? Hongu madhimoni anofana kuenda. Hongu varwere tinofana kupora. Hongu minyama nejambra zvinofana kubva nhasi pano, asi chinofadza kudenga ndechekunyoresa mazita varume. Mazita ngaanyorwe mubhuku youpenyu. Amen. Ndopata kuenda pafimu yanzimukai kuvakafa. Iyi yandaona pano. Handiti? Ndozvinoita fimu yenyu. Fimu yenyu iri kuti chimukai kuvakafa. Kuroti yanhau yenyu yeupenyu. Amen. Ndati muverenge maite tenda kuverenga kwakanaka. Chirungu chataurwa chazvizvino. Imetamba yedu Marko 16 verse 15. Pa 15 ipapo akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Ndo chapter yekupedzisira nditi. Ndo mavhesi matatu ekupedzisira nditi. Kureva kuti mashoko ekupedzisira aJesu aine vadzidzi vake akuvaropafadza. Haana rimwe shoko raakavasiyira. Munhu wese kana akurarama anorarama nemashoko apedzisira kutaurwa. Kuti ndaakuonekana naBaba, ndaakuonekana nasekuru, ndaakuonekana nemukuru wangu. Mashoko aakandiudza ndaanoti. Nekuti ipapo ndo pane key message. Ndo pane message yokupedzisira. Saka message yaJesu vaakukonguluta kuti kubva pandaberekwa nepese pandauya ndiri kuti kudii ndo zvakutaurwa izvi. Kuti right zvese zvaitwa naJesu vari kuti 16 verse. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. 15. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. 16. Endai manzwa vana vezvapupu. Endai ifebukai.
ishoko reaction. Baba nauye kuti pasangano ipapo kupfumata hakuna kana chajesu wanje muri kuita. Pasangano hapagarwe zvekutodaro. Meseji kana uri mwana wezvapupu iri kuti enda. Parudiwa action. Enda kupi? Kupi? Tochiteera. Ndiwo kutorehwa kuenda. Ndoufunzira bishop yacheni. Usazvi-exclude. Kudenge million wezvi-exclude. Zvino zvaari maripapa achizvipinza ukati. Right. Akati kwavari, right. Endai munyika yose. Pane action iri kudiwa ndeyekuenda. Action iri kudiwa ndeyekuita sei? Handiti? Verb ukadimete, verb is a doing word. So zvaine doing word murungu weti endai maenda kupi? Panonzi a doing chi kureva kuita. Mazvinzwa mai. Kureva zvirura kudini? Kuitwa. Action up. Endai zvapupu ngaipinde muaction. Uchavata ugotsinzinya kusvikira rini nhai zvapupu panhau yeaction pamashoko ekupedzisira aJesu. Kuti bhuku yako unyorwe bhuku youpenyu, uri kufanira kunyorwa bhuku ipi youpenyu. Kune bhuku youpenyu yauri kufanira kunyoresa zita rako, asi unorinyoresa kana waita. Ameni. Pane zvikufanira kuita. Pinda muaction. Go. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Isu tatokundikana because pane pamwe patisina kudini kuenda. Izvozvi hatina plan. Asi shoko riri kuti munyika dzedu. Munyika yose. Saka ndo pari kunzi zvapupu chiita plan. naMwari watakada. naMwari watiri kukumbirawo zvatinodini, zvatinoda. Iye ane zvaanodawo kwatiri. Ndezvekuti hongu handina kupa avo favor ndaipa kwamuri kuti ndini mandiziva, ndimi manziva nezvangu. Ndaigona kungozvizivisawo kune vamwe, asi handina kuzvizivisa kwavari. Ndaita favor kwamuri, saka imi chizivisaiwo chi. Verse 16. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Vapone zvavo vanenge vatenda. Right, famba. Asi usingatendi uchatongwa. Amen. 17. Kusatenda unototongwa. Saka tinofanira kutenda. Kusatenda kune mutongo. Kune judgment. Unofanira kujudgwa kana usingatendi. Zviratidzo izvi zvichava nevanotenda. Yes. Vachabudisa mweya yakaipa nezita ravo. Mweya yakaipa inobuda chete kune vanotenda. Amen. Iyo mweya iyi iri kukunetsai amai, iri kukunetsai baba, iri kunetsa mwanangu, inobuda chete kana kutenda kuri mauri. Kana usingatendi uri kudzokera nayo kumba. But izvozvi mukatanga kutongeka kunzwa kuti Mwari torai mukana wenyu, ndauya, handina kumanikidzwa, ndauya ndega kuti ndisangane neshoko renyu, ndisunungurwe ndipone. Mwari vanokusangana newe, vanokuita zvakanaka. Zviratidzo izvi zvichava nevanotenda. Vachabudisa mweya yakaipa nezita ravo. Zvishambise kuti mweya yakaipa ibude. Vachataura nendimi itsva. Uchibva wasunungurwa nendimi itsva dzichanzwikwa dzichitaurwa, ndimi itsva. Vachabata nyoka kunyange vakanwa chinhu chinouraya hachivavarwadzi. Muchafungidzira kuti vachafa nekuti manzwa vachiranganwa. Muchafungidzira kuti vachafa nekuti vanwa poison. Muchafungidzira kuti vachafa nekuti kune varangana kuvadyisa, asi muchavaona variko. Muchavaona vachikunamatira pamusangano unotera. Imi muchiti vachadyiswa izvo. Amen.
vakaisa maoko pamusoro pevarwere vakapora. Authority yavari kupiwa kuti kana vakaturika maoko pamusoro pevanorwara vari kupona. Kurayira kuva neauthority pamusoro pechirwere chinofanira kupera, munhu apone asununguka. Amen. Right. Zvino Ishe Jesu akati ataura navo, akagamuchirwa kudenga, akagara kuruoko rworudyi. Jesu achitotaura navo ndomatambanidza maoko ake. Paimbodzi nerimwe remba munhu kuno kuHarare ko bishop vati takamira sei. Ipapo vakamira ndokushaya kuteerera, kushaya discipline. Hakuna munhu wechechi asi discipline inodiwa pamunhu. Ndosaka vainzi madisciples. They were disciplined, committed people. Yanga isiri team yanga ichingoti chero zvadada. Amen. Kuti uve disciple wakakwana, chokutanga discipline. Kana ngatiite zvakati, ngatiite zvakati. Ndizvo zvinosunungura, ndizvo zvinoponesa. Achitaura navo musaka ndati iyai message yekupedzisira kuvadzidzi vake yekuti chiendai. Saka ndopatati isuse kereke manje pamessage iyi tiripo here, because ndo inokosha pakufamba kwaJesu. Akazotipa kupedzisira mashoko ake ekupedzisira anoti chifambai muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Saka ndafara panapa kuuya kwataita muno muHarare ndokumwe kutoparidzira zvisikwa zvacho evhangeri. Amen. Kana ine pasi pano neniwo handina kusimuka pano ndichida kuita 10 minutes. Amen. Saka dzimwe nguva chitombokumbira vanhu kuti apa imbomirai bhosi pasungwe pakapuranwa apa. Haleluya. Ngambouya kuno kuHarare ndova ndanzi paridza, handina kuparidza. Ndakutaura nawe kuti vakaiwo kumba, ende munoyanana naamweni, ende munoyanana nabamwe, muwane pekuisa imba. Wanga uri musi wa1 May, musi wa 5 May gore rapera next year yacho kwakazoitwa urongwa wainzi Murambachina. Vanhu ndopa vakaratidza muno muHarare kuti vanhu varombo, vanhu vari kumusha ndo vapfumi. Mibhedha ichiorera pambari wende pinawo po uya anga ine maike uri kuseri ari kutochema kuti zvapaswa. Vamwe vakati those words were not mere words. Chachiri chiprofita chaMwari kukerekeya. Hakuna kumwe kwakaenda chiprofita ichocho kunze kwekuzvapupu. Asi vana vezvapupu nechijairira chekuti havanzwisise kuti zvinhu zvavo zvinofamba sei. Vaifanira kuti vawanikwe vakatogadzirisa nhau idzodzo, asi vamwe vakaonekwa vasina kugadzirisa. Saka neimwe nguva ndikukopa hangu semuenzanisi, ngokuti zvimwe zvinozotimanikidza kuti titore nguva tiri pamberi pedu. Mapushirwo acho unenge uchinzwa kuti mune chimwe chinhu chinogona kuwanda vamwe vanhu. Nyangwe vese vakasateerera, asi vatatu ivo vane vateerera vakapona, zvinenge zvatiitira zvakanaka. Muve nemusangano wakanaka. Tichadzoka zvine mamwe mashoko emeseji yemusangano upi uyu Mwari vachikuitira zvakanaka. Muzita raJesu tose tibve pano pamusangano weHarare taropafadzwa. Sezvatataura kare kuti musangano wekutanga muzvapupu waropafadzwa, nokuti Mwari vanogara pachinhu Mwari vagara vanoda chinhu chekutanga. Saka wadiwa Harare nemusangano uno wadiwa muzita raJesu. Amen. Amen. Amen.